Sakuru. Sakuru nasi munonyepa. Nasi. Sakuru. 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 Hii Sakuru sekudaura mali yangu pikisana ndiri wanika. Ndotsa ukufisa. Sakuru ndati mari yangu nasi. Wokumala. Nasi Sakuru nasi mukasa mari yangu nasi tukuvarira mabama pineapple. Ndira mari yangu. Mali uta. Hai, bado wande basa. Sakuru simundipai mari yangu. Atina zvekutaura nemi zvakawandisa. Nasi amusi kufamba musire kundipa mari yangu nasi hapana kwamunoenda pasina mari yangu. Aleni, unoda ndiri kutunga kunyara kuti ndine chikwere. Ndaenda kuvhara mubaba kudhara. Ndinokuti kuti vhara futi pachikwere changu inini. Mabatiro ari kundisa Sekuru maakuenderera manje. Maakuenderera. Maguta kunyarwa. Sasa ndine mari uri kunongedzera kuti zvose zvimwe sepasaidi. Nasi ndiri kuda mari yangu. Without that, you are going to face the consequences. Yeah. Apa muzukuru unosa. Apa undazona kuti uda mari yako zveshe. Chindisiya tinyatsotaurana zvakanaka kana ukoma. Nda mari yangu Sekuru. Mata kunyazoisolva pachirume. Ukona. Muswa. Atukire mtakana kana. Ndama muchitaura kuti chimundipai mari yangu first. Anogona ari kama ndiyatotaura kuti. Wakanizo kuti munhu ari yari zvinopindirana papi. Ndiyo. Mabona kuti ndiyo. Asi ifurira. Sekuru simomira kuti vanhu vari kupfura ava. Ukona ale ndinotori. Zvikupindirana papi nemari yangu. Sekuru musana kuti kwidza ashe ndizvisana basa ramu. Unoona kuti wakutonivhiringa ndasanda pesa. Sekuru makataura kuti muchadipa pa album renyora makalauncha. Mukaflop adiri. Makaflopa. Waro shit zota zviro rakaflopa. Kuwara sinofuna mimi makambotenga kuimba rini makamboemba kupini. Apa ndoda kuti kuti music tone nemsora pa utotaura zvabasa resa apa. Iwe musi wa 12 nemsi wa 13 kune crusade. Yanga wakati green. Uye neband rako uimbe. Saka ipapa kapa ndipo ndakutoda kuti iwe ukiona manje. Wakufana kukwana pa team yangu. Ndipo ndakuti mari yebasa plus chikwere chako ndo zovharana. Saka repi makambotanga kuimba rini kwe. Iwe dauti utamba neni zvakanaka ndakuti kuisa kuma backing vocalist wobeka inini ndichiimba mari inotowedzera zvinhu zvako zvotofa saka ndopa muchandipa mari yangu unosaridza zvaruda kubeka kana kuti security wosikunana abanzani baba anzani betani wangu mupenyi wangu wangu maoko enyu saka simomira senibasareze saka Sekuru mari yangu yacho mundanipa nguva iyi kana ndoziva kuti munondipa papi pacho wozama kutaura Sekuru mabvira kudhara machingota the same statement always ukona izvozvo iwo wakuita manager mari yacho utongopiwa wabvisa yako bwanpo yangu musi wacho wona to make sure tawana mvura yakakwana anoziva basa romanager kana manager mabhendi Sekuru ni chanda kungoda musi wacho Sekuru mukangondivhara mari yangu is going to be the last time ayo ipapo unokutorwa ipapo unofana kudzidzira era vanoera tungamira mambo era vanoera tungamira mambo era vanoera adza musi wa 12 kana kuti 13 mari yako ndo